the movie. Come on. Hey, boy, man, that's the neighbor phone. Pogba wadi andisirini ndakachata ka andisirini inini ndaingopfudza chete saka kunzi dzipakate akusikudiridza saka ndini ndichingofunza handisiri ndakaroora handisiri ndakachata ba igadzirisa information kuti ndakutokudza ini handisiri ini ba pane akaroora vane mari. Mukoma anangatsonzwisisa apo ndatodzokorodza audio yenyu kanenge katena apo handisi kunzwisisa kozi kuno kumusha kwatiri kuno nanga ndatodza ana gogo kuti mukoma aleni vakachata nayaya good vibes saka papa chitoorganizwa kuti oraya mombe dunhu rese akatoudzwa kuno kumusha ende shoko rarasvika kana kuna Sabhuku apa mukuti apo ndo zvandatotaura kuti handisirini ndaichata wakomana aichata munhu anga aine mari inini handina ndanichingofunza saka gadzirisa information kuitira kuti zvinhu zvisafamba sezvisizvo vaudzei kuti haasiri iye akachata ndeumwe ane mari ndiye akachata. Ndashokwa saka apa muri ipapa mukoma tambopedzisira kutaura naGoro Maxeni achiti hanzi muri kunjanji hanzi muri kunjanji here saka isusu tangofungudza kuti pamwe kuhani munhu kwamuri mukoma kwamuri ikoko musafunge pfungwa dzakaipa tiudzei muri ipapa. Ndiripo asi mweya wekuti uchipera ndikuita ndichizarirwa asi ndiripo.